Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen. Makadi muri Zimbabwe ndinoimba muno Simba zita rangu ndinoitwa Pelagio Kwampuro kana kuti Asokostina nasi enda kuigira munhu anonakidza mageto youth ma2K ndina Dadza D wandakagara naye panapa mukomana weMangoma wandasangana naye ku Realness production mushure ngendasvika ikoko muchita chirongwa kutwa chirongwa chinonzi bringing back the legends but chandishamisa wadiwa tande chekuti munhu ndasvika aripo ipapo nekubiga kwanga achita madhara saka tira kumboito interview tinzwe kuna Dadza D nokuti ndamona achifarira madhara akaimba kudhara ambotudzo zvishoma rege nditange nekumubvunza kuti ndiani kwanombonzi Dadza D ndinokuchingamidza Dadza D ndishoma fans ako ari kuona timbotaurawo nesu Dadza D ndotenda nekuva pano ini ndonzi Dadza D kana kuti Mr Prescas kana kuti Fire Colosso ndinoimba reggae dancehall. And I'm also a live performing artist. Don't want to Simba stage. I perform up a stage up. All right. Yes. Ndizvo perform up a stage up. Tinongonzwa kunzi Dadza D konzi kuna Dadza D kunenge kuchipisa. Ndizvo zveizvo. Right. Ndiripi ngoma rekuti tikangori chide tida kupinda muchirongwa chedu vanhu vanobva kuti aiwa ndi Dadza D sure. Vanongonzwa kuti dai chitungwisa. Ciao dai. Vanobva daira mava manzwa kuti zvesviwa ndi Dadza D atina kungotsvagiridza munhu saka Dadza D tasvika pano isusu veSly Media TV taona pachitwa chirongwa chinonzi bringing back the legends taona legends akawanda unoziva kuti kana inini vamwe vacho ndasingatovazivi asi ndabva ndachamisika ndichikuona iwewe uchiratidza kufara uchiti madhara ndo madhara edu avo tikada kuti utiudzewo kuti iwewe uchinzwa chirongwa ichi kuti chiri kudzoka uri muimbi wechidiki uri kunzwa seni kudzoswa kwechirongwa kuti legends edu akaimba kare akatambuka nanamai vedu vakudzoka zvakare tichinzwa zvakare kunzwa inini ndonzwa kufara because you know it's funny in my generation ndodonzi ndiri legend okay you know but kune legends senge legends amataura it was so overwhelming. I don't want to lie to you because I've never seen them vakaungana kudaro vari group kudaro zvoti ndanzwa kufara you know inini ndakakura ndichinzwa ndakakura ndichinzva mseve ndakakura ndichinzwa local music ndakakura ndichiona ZTV ndakakura ndichiyasoita zvinoitwa kuteni zvekuti zvinonzwa namudhara wangu ndo zvanoita se zvandonzwa saka kuona madhara kuti they are still alive and they still there inini hangu semuimbi ndanzwa kufara zvokuti ndarwadziwa ndazosvika vapedza vai ndakubaba notes because ndaibaba notes ndichivanzwa paradio you know because to me they inspired me. I never thought that I was going to be an artist one day. They just gave me hope because uchikura music is still my life. Ndakakura ndichivanzwa vanhu ava and uchivanzwa muradio unongosina tarisire kuti ndichazosangana navo even if pandikazosvika pakutozoimba handazombobvira ndafungira kuti ndogona kuzosangana navo mamwe macho maelders aelder Kiren Zulu ndevangu ndoswera nawo ndimkomangona ndipamambama ndikabuda musaga wangu ndipana uda say but ndasoona mamwe legends mamwe kuti I never thought that I was going to meet them in real life. Zvokuti this program legends for me zvangu inini as a musician it is very very important because we never had the chance to get to hear them on interviews
or to go and see them live because that's what I and I'm telling you what I knowledge mina yathi kwangu kaipa uchinakizira seko usingabvumizo kuti uende koko so my programs vakaita aya akanakira isusu kuti we get to know more of what we missed back then. And I encourage the young generation kuti you never know where you're going if you don't know where you're coming from. These are proper legends and their music was so different from ours. Madara aigadzira music from scratch. Exactly. Zvotombodzoura apo unodanzi laptop oneso airowa wire. Ndainzwa wire chichirwa mukati umu iwe ndachasota zera racho nemabatiro akaora ngasina pitch corrector kana voice corrector remo waridi sezvariri runouya so ini nangu for me it's a blessing in disguise. All right. Ndofunga vaKreni Zulu vataura nyaya yekuti nyaya dzekuti vechidiki vakuparara nenyaya yemutoriro madrugs Dadza chimbobatawo nekuti iwewe ndoka uri mugeneration yacho yekurwa madrugs iyoyo but tinoona kuti mamwe upcoming artists tichasa iwewe uri legend panguva ino vari kuzongogumira pa1 song yechitu yacho munhu haachambowanika otonzwa kuti munhu yapera nemadrugs chichaungadawo kudzidzisa generation iyoyo nenyaya dzemadrugs idzi vari kuita zvekuda kusimuka mukuimba imomo. Madrugs haadi kutomborairwa kana kutombotestwa zvachose you know zvinhu zvakawanda zvinoitisa kuti vechidiki vapinde madrugs because kazhinji kacho tinongotarisa kuti munhu kana aita madrugs akatomuka achinzi adaita zvemadrugs hakuna munhu akambozvaura achidaita zvemadrugs but zvakawanda zvinokonzeresa kuti munhu aite zvichi zvemadrugs sometimes peer pressure because vakomana nasikana vasikora vasina zvekuita you know hatidi kublame anyone because sometimes kupezera kuita zvemadrugs futi kwakuda kwako futi because hauzobatirwa futi unziita zvemadrugs but then I just encourage vanhu vechidiki vafana vechidiki kuti stay away from drugs. Don't even try them because they are never good. Hapana kambo benefita from drugs. And the Christ Matthew is the Satan akawira mu drug. This one is a destroyer. It will take everything away from you. Everything. Chawakadzidza, chauchadzidza, chaungazoda kuzodzidza. But drugs are not good. Drugs are not good. So the best advice is to stay far from drugs. Drugs ibotofuratira. Don't be interested kutombozvinzwa kana kutaura nezvazvo. Because right. Drugs are not good. And iwo runzi mutoriro sister awaparadza vechidiki zvingaite. Especially vane talent vaive. Because you know, hatisi tese togona academics. Hatisi tese togona zvekuchikoro. Mwari achizvara munhu anotomuzvarani akapfumbatira chipo chake. And the drug rinopasa chipo ichocho. Because ndo chinhu chaunenge wakuraramira. Ndo chinhu chaunenge uchimukira kuseni uchiswerera avarari. Okay. 106 days without sleeping. Imagine if you go for a day musina kurara. So to 6. Exactly. So inini pada kuti titobatsirana inimi vatereri vabereki ana mukoma hurumende tese tibatsirane nenyaya yehondo yemutoriro because why also destroy the future generation. With this drug there is no future at all. Okay. Saka choda kurwiswa chinhu ichocho. All right. Panguva ino chida kuvhara edu chirongwa chedu Dadza tida kuti iwewe what are you saying kunewo maartist vari muira yako inoi nechirongwa ichi kuti mashoko angoda kutaura nawo kuti vasapotewo chirongwa chiri kuti takudzosa kamadhara nekuti inimi mukatanga kuwasapota so muchingoenda kumashows avo muchingoti iwo paunoita show yako over kuti ndisati ndatanga chimbonzwai mudhara wangu saka ndapi mashoko angada kusiya kuyo fellow artist in terms of supporting these legends that are coming back. Ndinongoti tisati tavepo isu ila vanhu vanga varipa kuti vatonzi my legends inyaya kuti vane zvavakatoita hapana munhu ambomuka makusena achimbochuza kuti uyu anofanira kuita legend uyu anofanira kuita legend madhara airova basa vaimbi tikati vanga vari takutokanganisa vaimbi ende zvavakaita zvacho ndo zvakazoita kuti isi tinge tivepo isusu. They paved the way for us. They did a lot of things and there was no internet in their era. So we need to support them 100% because they were there before us. Inini, I'm rallying behind this. So I urge my fellow musicians, but I know I am a director. And we have a lot to achieve from them. Even though hasina chauti benefita kubva kwatiri but isi tiri kubenefita zvese zvakashandira tisi kutozviwana nekuti mangwana wese chato futi
My legends are Exactly. so we need to support our legends so that we can learn one or two things. In fact, we will learn everything from them because they were there before us. So this is very, very important. Our man atopana kusapota madhara. Pasina madhara is that story. But no babo edu. Saka na vachiripo tisikufana kutotose kutoti titowaratidza kuti amudhara da kuti mumboimba machuni. Avatadza kuimba machuni madhara. Vanogona zvisingaiti. Zvisingatombeti. Vanorova mangoma madhara yavo zvokuti kana isusu kati vada kuimba mangoma tofanidza. No, unofanidza. Ini manje ndichida kuvhara manje. Imimi generation muchazoungana kuda here nematoreramo kuita namacopyrights. Mukuita kuchekana unongonzwa song yaningi yarowa. Song yaningi yarowa. Saka muchazoungana here. It's very important kuti tidzidze zvakawanda from zvinototangira pa unity yavo iyoyo. Exactly. Because isusu generation yedu sister kutonzi tinzi kune program iriko tutanga kutorequesta zvinhu zvisiko kuti manje pada kana $300 appearance. All right. You know, we need to learn from our elders kuti vakabatana. Sometimes they do this out of love. You know, some of them avanatombo enjoy makitare acho. Vamwe vachanzi vabva kuri ipapo. You know, zvinhu zvavo zvese zvavanoita ndezvepassion. Ndosaka music yavo nanhasi ichiri kuexista because it was out of passion. Right, kana vabatana vari 3-4 zvavanoita madhara vaigona kuti band rinenge rine vanhu 5 years vanenge vari mavocalist akaipa. They would come together to have one band. That was passion and love and unity. Okay. So we need to support madhara because todzidza zvakawanda kwavari. Isusu kuti generation yedu akabatanawo. Muna makabatana musingarora nemacopyrights. Macopyrights ya technology. Yeah, technology. No maitwa munoitawo mari. So we understand. So muri yeZimbabwe ndiye Dadza D watanga achitaura naye pano. Mukomana wechidiki ari kutaura kuti inini I'm going to be supporting madhara achidzoka, bringing back the legends. Ndifunga tichikupawo mukana. Kune show here weekend ino yaDadza D. Ndine show pa Demview apa. Kuchitungwiza ndokumaraini kwangu. Saka ndipa home ground. Plus ini ndikutera hangu matsimba emadhara handiri dzangu nelaptop ndotoridza negitare chacha. Saka tozokonesa here summit imbo yekuchitown. Ndingafare chaizvo ndichitodzwa kuti varipo handota manyimbo. Tozodzwa kuti tozokonesa summit imbo yekuchitown. Ndingafare kuti madhara angu ambondonowo zvandiri kuita. All right. Thank you so much Dadza D mukana watipa muri yeZimbabwe ndiwo mashoko makukutu abva kuna Dadza D and let's support the legends. Thank you so much. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself.